of Songs, Song of Solomon. Song of Solomon, chapter 8, verse 8. Songs of Solomon, chapter 8, verse 8. Song of Solomon, chapter 8, verse 8. The last chapter, Pabukura Song of Solomon. Shona ndoyinonzi rwiyo rwa Solomon. Remember, Solomon was a man given the grace namwari to operate in dimensions of wisdom. He was a man full of wisdom. Kunyora kwake kwese wainyora ndinoti madimikira kana kuti mutauro wakawanda nenge maproverbs mutauro wakawanda nenge madimikira but ane chirevo muupenyu hwedu. So he was granted wisdom by God. So I want to read the text from the Songs of Solomon. Songs of Solomon, chapter 8, verse 8. We have a little sister. I remember ministering this text to the street about some years ago. We have a little sister, and she has no breast. What shall we do for our sister in the day she is spoken for? It's a question. I'm sure these are the brothers or other relatives. We have a little sister, and she has no breast. She has no breast. No breast. No breast. What shall we do for our sister in the day she is spoken for? Tine anzadzi yedu, a little sister, anzadzi yedu dik. Aina mazamu. She has no breast. What shall we do for her? Tichaita say kwari in the day when she is spoken for. So anzadzi zamira pano zikati wakomana tina anzadzi sikana yedu mudiki, she's a little sister, but chata discover chataona paari she has no breast. Tichaita say muswa achabvunzirwa ndofunga vari kudiscussa nawo kuti ko paanozoda kuroorwa vanhu vakuwasha vauya anatsanu vauya vakuwasha vauya vachida kubvisa mari kuti varore munhu. Izvi tichitoziva kuti hanzvadzi yedu haina mazamu. Chirevo chemazamu chinoreva pamusoro pemukaka. Mukaka unova the first thing chinopiwa mwana kana aberekwa. These were the old days. Kusati kwane analactogen, matindi, milk, kusasti na mwana amai vanogona kufa mwana uchengetwa chipiwa mukaka samwe. But when it was written, it's a picture kuti papa asina imwe option. Kana munhu asina mukaka, let's say arorwa, avane pamira, avane mwana, ahana what it takes to sustain mwana wapiwa. Mwana chipu. Mukaka is the power or the ability to sustain and make the gift kana kuti mwana akure. So munoona nedzimwe nguva kuti munhu unogona kunamatirwa kana kuti munhu unogona kunamata Mwari vomuwanira nyasha in a certain area, but after some time, maybe 2 to 3 months down the line, that blessing, that thing apasisina. Life yekuti munhu anoti zvinombobatika but zvinokasika futi kuluzika. Muupenyu zvinomboendeka asi hazvinonoki kumurwisa. A picture yemunhu yekuti paanongobata zvichida iri mari zhinji anosangana futi nematambudziko mazhinji. Kune zvinobvuta chaanenge abata muruoko. Dhimoni rinorwa naye harimutadzise kuwana chinhu but rinomutadzisa kuramba aine chinhu. Mene kana ndiri kunzwika papa. Zvanzi nehanzvadzi komana varume, tinaye kahanzvadzi kedu kari panapa, our little sister. She has no breast. Musi waanouya achibvunzirwa kwasha vada kuroora. Chavari kuda kuroorera ndechekuti vave naye muwanano uye vave nemhuri. But chataona pahanzvadzi yedu, she has no breast. She does not have what it takes to sustain the baby. Haana chinogona kuchengeta uye nekukudza chipo chinonzi mwana kana chauya muruoko rwake. Kureva kuti ability yekuti aroorwe iripo, tiri kutozviona. Ability yekuti apinde muwanano ave nepamuviri iripo musikana.
but nyaya hombe ndeyekuti haana what it takes to sustain the baby or to develop the baby. I don't know whom I'm talking to, but ukatarisa upenyo hwako handiziva ndiri kutaura naye, but pane pekuti ipattern iri mulife mako. The devil chaakaita haana kukushaisa vanokuaprocha vachiuya kwauri. The devil zvaakaita haana kukushaisa maopportunities nemikana imwe yaunosangana nayo, but hakuna kure kunoendwa. Ikava relationship munhu unotouya achirevesa achikuda, but after some time unongoona kuti zvinongopera. Then zvapera kudaro ndakanzwa mu social media that I move like Wi-Fi. Yeah, there are times yekuti unomova, you move on, you move on, you move on. But unozoona kuti panopera gore, you have been moving on but not going anywhere. It's like munhu akagara pachair inonzi a rocking chair inotamba kudai so. You will be busy, panenge pane movement, but there is no progress. Uri munhu akagara pa rocking chair, there is a movement inenge iripo, paneka kufamba famba kakudidika ripo, but hakuna distance yaunokava, hakuna kure kunenge kuchiendwa. There is a demon rino-operator like a rocking chair. It keeps you busy, while at least you are not going anywhere. So these are the brothers, they are crying. What are we going to do for our little sister in the day she's spoken for? People will come. They will come to marry our sister. But the reason of them coming to marry her is to have a family. But she has little breast. For them to develop. But totally there is no. So mukaka is a shadow picture of the word of God. That's why it's divided into two, just like the breast of a woman into two. So this is the word of God. So per se, let's say we've been praying concerning a certain issue, but in chino sustain chino chawawana chauya neminamato is the word of God. Chino chino sustain chawawana prophetically is the word of God. Why? Because the word of God is God. So now ipano ndiche kuti shoko ramwari rikararama mauri waakudevelopa ma breast, waakudevelopa kuti uwe nemukaka. Kana mukaka wapo, you can breastfeed the child, the blessing, you can sustain whatever chauya muupenyo wako by the word of God. Hakuna imwe substitute kunze kwekurarama uri mushoko ramwari, kunze kwekurarama uri mushoko ramwari. So this little sister anotaurwa nezvake pano ndiwe ndini. We don't have the breast. Shoko aripo. Pane nguva yekuti we are facing challenges, but we don't have the word. Atina shoko. Chatina cho mashoko. Atinenge tichingotaura tichichema kuna Mwari. But the word to sustain whatever Mwari chanonza muupenyu hwedu ndo chisipo. So the devil unogona kukurwisa to an extent yekuti aushaye opportunity, but augare ne opportunity iyoyo. Somebody's asking for the scripture. That's Songs of Solomon chapter 8 verse 8. We have a little sister and she has no breast. What shall we do for her, for our sister, in the day she is spoken for? Tine hanzvadzi yedu mwanasikana mudiki haana mazamu. Tichaitei musi unouya vanhu vachimubvunzira? People of God, hear me very well. Handizivo upenyu hwandiri kutaura, hwandiri kuadresa neshoko ranhasi kuti ndehwani kana kuti zviri kuitika muupenyu hwako here. Kuti pane nguva yekuti things will come your way, good things will come your way. But kuti urambe uine good things, it's another story. Money can come, mari inouya muruoko rwako. But panozopera gore kuti unongedzere uone kuti ndakaitei ndikaachivhei nyangwe ndakazviwana. Mazamu haapo ekuyamwisa mwana. Tine hanzvadzisikana yedu haina mazamu. Tichaitei. Musi wanouya kuzobvunzirwa todiwa komana. Totora mari, togamuchira roora here mwanasikana.
watinoziva kuti haana mazamu. Why? Because varikuda kumuroora kuti vave nefamily. Zvino uyu kana pamiri pabata mwana aberekwa, haana chaanogona kusustina mwana kuti ararame. Kureva kuti kune a lifestyle like that. Opportunities will come your way. Favor will come your way. But it won't last. Unogona kurarama life yema good promises. Not a good life. But life in a good promises asinga manifest. People will come your way. People will promise to do this and this with you or for you. My good promises. But they just go like that. We have our little sister. She has no breast. What are we going to do in the day she is spoken for? Kureva kuti tikashaiwa mukaka, tikashaiwa mazamu ane mukaka anosustina mwana watabereka, apatombodi dhimoni rinoataka mwana uyu kuti afe, asi kuti zvatiri ipicture yekungoti chatinobata hakuna kwachinoenda. We don't have what it takes. So uchiona kuti munhu akashaiwa wisdom or the ability to manage things, there are times yekuti nyange zvinhu akazviwana, it won't last. Iye ndiye anotova a problem inoita kuti zvinhu izvo zviparare zvisasumukisa ende somewhere. Ukatora mari zhinji ukaisa muruoko rwevanhu vaviri, uyu neuyu, outcome neproduction yavanoita inenge yakasiyana. Kwete kuti wavapa mari yakasiyana, asi pfungwa dzavanoisa pazvinhu izvozvo dzinenge dzakasiyana. Kune mumwe, she has no breast. Haana what it takes to sustain or to make good business proposals or anything. Inongodyiwa yakapera. Kune mumwe unotanga kubuild a life achienda mberi. So dambudziko hasi rekuti havana kuwana zvakafanana. Dambudziko nderekuti havana kufanana pakuziva nepakumanija zvinhu nyange vapiwa zvinhu zvakafanana. So munamato wako nemunamato wangu mangwanani anhasi ndewekuti Mwari, handidi kurarama ndiine chipo chemwana, ndichigona kubereka vana, asi ndisina mukaka wekupa mwana kuti achengeteke uye kuti akure. Zvanzi vakaropafadzwa vane nzara nenyota, those who thirst and hunger for the word. We want to develop the breast in the spirit, the ability to manage, the ability to manage, the ability to manage. Now what is one? Management ability I key iri mu kingdom ya Mwari yekuti pakashaikwa that ability. Mwari vakatarisa vakaona kuti munhu chinhu chaanoshida, chinhu anozvida, but haana the ability to manage. The heavens can be closed upon such a person, and I'll show you a scripture. Genesis 2 verse 5. It's one of my favorite. Genesis 2 verse 5. Right. Before any plant of the field was in the earth, and before any herb of the field had grown, for the Lord has not caused it to rain on earth, and there was no man to till the ground. Because there was no man to till the ground, the Lord did not cause the rain to fall on earth. Hapana mwewe china, hapana ataka, hapana demoni. Mwari havasi kutendera mvura kunaya panyika, nokuti hapana munhu unorima ivhu, who can till the land or who can take care of the garden. So kusvika mugarden mava nagardener, it began to rain. Changa chamisa mvura kunaya kwayo, changa chamisa mvura mugarden, there was no man. The Lord did not cause it to rain because there was no man. So men now, ndiye ane nyaya akonzera kuti zvirimwa zvisawane mvura is because there was no man.
to till. There was no man to take care. So the ability to manage inokosha. But what gives you the ability to manage is knowledge, information. So hanzvadzi yedu iri kunzi haina mazamu is a shadow picture yekunzi hanzvadzi yedu haina shoko, haina word, haina knowledge, haina information, haina understanding. So whatever chakanaka chikauya kwaari, iye pachake anotispoila, haachitendere kukura kana kubudirira zvakanaka. Nekuda kwekuti when you lack knowledge, wisdom, or understanding, or ability to manage, you can destroy whatever good chatenderwa kuya muupenyu hwako mumaoko ako, nekuti iwe hauna ruzivo pamusoro pechinhu chacho. So we need to pray for the wisdom of the Lord to be upon our lives, for the knowledge of the word to dwell in us. Tive nepfungwa dzakanaka pane zvese zvatinonamatira uye Mwari zvavachatendera kuya muruoko rwedu. Nokuti pamwe pacho we look for the devil kuti pane wakaipa ndirwisa akazodii. Tirisu dzimwe nguva dzekuti we don't have breast. Tisu ana little sister vasina mazamu, vasina mukaka wokuyamwisa mwana. Even kana vawanikwa vatenderwa kuva newanano uye kuva nevana, but vakashayiwa mukaka, ivo pachavo vanodzivisa kudevelopa kwemwana. Kunoti mablessings anouya muupenyu, but last anourayiwa nekushayikwa the ability to sustain. May the good Lord bless you. Pastor Wengere, God bless you. Prudence Ngwenya, Memory Sitole, Chitera, God bless you. D Kitchen, may the good Lord bless you. Ngezile Sawidewa, may the good Lord bless you. Vimbai Mailita Gwirei, may the good Lord bless you. So that's namata amadzangu mangwana nyano. Pamsorope, the ability to manage whatever God will release or bring into our hands, or Mwari vachaunza muupenyu wedu. Zviregere kuparara nokuti hatina the ability to manage. I've seen people in the natural realm kuti vana vanosirwa mabusiness zvichida nevabereki vafa. It's a business family. Vanosirwa business. At the end, within 3 years to 5 years, hapachina chinhu chinooneka, rinongosara ravazita. Kuti vana vemuntaraunda aiva nemabhazi, vana vemuntaraunda aiva nemarori, vana vemuntaraunda aiva nezvakati nezvakati, ndo vana vacha, but hapasina. Why? Because kuva nazvo usina mazamu, usina mukaka wokuyamwisa mwana we anosvika paanopa. So there are times kuti vanhu vanotsvaka Satani kuti sei chinhu chichafa, gamba hatina mukaka, hatina information, hatina knowledge, hatina the ability to manage. So we need to pray this morning for the ability to manage. We need to pray this morning kuti chese cheamuruoko rwedu chiregere kufasi kuti chirarame. Hakuna chinorwadza chekuti unenge wakabata mari zhinji mukubuda kwataita mugoreri, but usina chakanaka chine musoro chaunogona kunongedzera chawaachiva nekuita muupenyu. To be trusted with good things is another issue, but kuva ne the ability to manage and to move on in zvinhu zvacho, it's another story. Tiregere kuva vanhu vanozongotaura nyaya kuti izvi takambozviwanawo izvi takambosangana nazvo izvi zvakamboitika muupenyu hwangu, but vamwe pavakasangana nazvo zvikaitika kwavari yakatova foundation yekubuilda zvinhu zvavanazvo nhasi. Hama dzangu, kuva nembeu wova nemunda, but wongotsveta mbeu kumunda woenda kwaunoenda ukasadzoka kuzosakura, ukasadzoka kuzotarisa kuti munda makamira sei. Kuva nembeu nemunda, it's not enough kana usina time yaunotora to come and see what's happening. Zimbabwe kuno kuti ni picture yemunhu wokuti anogona kutova nefarm, but asingaendi kufarm kwacho, achingofonera vanhu vari kufarm. Kwakamira sei, kwakamira kwakavasei. Farming on phone haumbofa wakava successful than munhu ari kuita farming ari on the ground. You must be there to manage to see. So toda kuti tinamati kuti Mwari zvese zvamuchaunza muupenyu hwedu, zvese zvamuchatitendera kubata uye tisangane nazvo, zviregere kungoparara nekungoenda, zvive nechirevo nekubudirira muupenyu hwedu. Ndaramba kuva mwanasikana asina mazamu. Ndaramba kuva church isina shoko. Church is mwanasikana, musikana mukadzi anorepresenta church. Mazamu anorepresenta the word, Old Testament and the New Testament. So church ikashayiwa word,
people won't go anyway. Zvese zvinopfuura asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Chinoberekwa neshoko chinosustainwa neshoko. Uye shoko ndi Kristu. Shoko ndiye Jesu. Father, I pray this morning. I decree and I declare your favor upon your people. Baba ndikunamata kumwanasikana, our little sister. Ndikunamata kukereke Mwari. The ability to manage. The wisdom, the knowledge. Uchenjeri, ruzivo. Pamusoro pezvinhu zvamuchaunza muupenyu hwedu. Zviregere kuparara asi kuti zvirarame. Nokuti Mwari matipa the ability to manage, matipa the wisdom to sustain the thing, matipa knowledge. Danamata Baba, danamata Mutsvene. Wisdom, knowledge, ability to manage, protection and your favor upon your people. Pane chese chamuchati trust nacho. Chiregere kufa Mwari. Every promise inouya muupenyu hwedu iregere kuparara. Whatever Mwari chatinochemera nekudesire chamunounza muupenyu hwedu, give us the ability to manage in the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Ngatiregeri kuva church yakaita salitu sister anga asina the breast. Baba ndanamata nokutenda muupenyu vana venyu mangwanani ana. Nyasha dzidururwe. Favor ibatike. Zvaonoshi